Advocate Nelson Chamisa vovimbisa vanhu kuti nguva yehurumende yemubatanidzwa yodzoka zvekare. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine nyaya yatiri kutambira pano yandiri kuona iri kubva nekuna ava Advocate Nelson Chamisa avo vanova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongero enyika. Iko zvino vakambozorora zvawo vari padivi asi vari kutolida vari padivi kudaro. Nhasi vari kubuda vari kutaura nyaya yeupfumi nekufambiswa kunoitwa zvinhu munyika vachitaura kuti the proper leader produce proper politics and proper economics to have a fundamental working, productive, effective an economy that performs, produces and rewards for business, workers, pensions and consumers, and competitive economy for economic prosperity. We need proper leaders and proper policies. A case in point is the period between 2009 and 2013. The proper leaders were there during this period. The economic performed exceptionally, supersonically well, with average growth rate of 10.7 per year for the entire period. The domestic debt was virtually zero. We suppressed the external debt. We also tamed the appetite for both expenditure overruns and new debt accumulation. Citizens enjoyed banking as they withdraw their forex from the ATMs without any limit. Likewise, money circulated throughout the whole country. The construction industry boomed. Even banks were giving mortgages and consumer loans. Civil servants and workers in general earned proper salaries. Our security services sector were proud and happy. Even the newlyweds paid proper lobola and the in-laws were happy. The whole nation was generally happy. We can do more than this. We have the capacity and capability and we will do it. Ndo mashoko avabuditsa vachitaura zvemafambisiro vakamboita zvinhu kumashure kuti aiwa zvinhu zvakanga zvakanaka. Even vanhu vanoshanda mauto mapurisa macivil servant vamwe vese vaifara. Ende tikatarisa zvekare industry yeconstruction yanga yatosumuka pamazuva avo avakapinda nana the late Morgan Tsvangirai naRobert Mugabe. Ndo pazotanga kubvunzwa nevamwe vanhu vekuwanda vachitaurawo kuti matakasvika kare haambonyaradzi mwana please. Ivo vapinduro vaNelson Chamisa vachiti I'm talking about what's coming. Mumwe ati that we know. The question is what are you doing about it? Ndobva vazopindura iro shoko rekuti we did it before and we will do it again. Kumashure uko tikatarisa chavakaita kuti vakwanise kuachiva zvese izvozvo matungamiriro ese akaitwa avanga vachitaura aya. Vakaita hurumende yemubatanidzwa iyo yakatonga pamwe chete navana Mugabe kubva 2008 zvichienda kunobuda ku 2013. So iko zvino vakutaura vachinzi aiwa ipapo makagona saka muchaita sei. Ndo pavari kubuda vachiti zvoni takambozviita iko zvino tichazviita. Kureva kuti nguva ino yatiri nyaya dzesarudzo dzakatodarika muZimbabwe. Kureva kuti vari kupa vanhu hope yekuti don't worry zvinoita tinogona kudzokorodza zvatakamboita pamashure pamakore adarika ayo. Nyika yokwanisa kupfurira mberi ichienda zvinhu zvotofamba. Ndo mashoko atiri kuona panapa ivo anyorwa naivo vacho vaAdvocate Nelson Chamisa. Ende ndo nyaya zvekare yatava takakubatirai pachannel penyu nhasi kusazivawo kuti imimi munoionawo sei.